Taurisa yamani. Nyaya yangu ya ndao yanaifana. Yuti yule sana Mungu Mungu wangu. Nyaya yuti yakamchomba. Mai. Samuni manyosa kubi. Danyore sauti huyo. Wakati bado wakati turumuru. Shitamu. Shamal. Wazo zaro. Ismail. Azishi. Vakandi ndimuro. Nizwere. Aiwa zvese. Wakati chi tauraiwo kusakwa. Zvakaitika ndezvekuti pamusoro pedare. Zvakaitika taurisa. Vanhu vese vada kunzwa. Zvakaitika ndezvekuti amai ava pane umwe musi ameno wanonamata nawo wakasvika kumba kune mukadzi wangu wechituru. Wasvika kuya ndokutaurira mukadzi wangu wechituru yatsanangura. Tsananguro dziya dzataurwa sokuti kudii tsanangura zvakaitika zvacho. Vakatsanangura vachiti hanzi mukadzi wangu wechituru ameno murume waidanana naye kudhara ndiye ari kuda kuponda inini. Zvadaro zviya tobva tati saka toita sei? Iwo ndobva ndavati saka handei kupi? Wabva wandiudza wakati aiwa handei kune muprofita upi? Iye tobva taenda ikoko tiri chiuna iwani. Tasvika ikoko ndounobata kuti tsananguro dzipi idzodzo. Ndobva ndati manje tsananguro dzaiye munhu wacho haapo. Zvadii kuti nini ndichifamba nemukadzi wangu wacho wechituru kuti ndizwe tsananguro idzi iye aripo azvinzwire iye sezvo akambozviudziwa pamba pake. Tobva taita sei? Tobva tadzoka kumba. Ndobva ndanoudza mukadzi wangu wechituru uya kuti nhau iripo ndo ngatimbofamba tinzwe kuti zviri kufamba sei. Tobva tafamba. Ava ndaidzoka ndichivapa feedback kuti kwataenda kuya tsananguro dziya dziri dzasiyana. Tsananguro dziriko dzasiyana nedzatakabata dzipi dziya dziya. Ava wabva wati ndazoendawo inini ndabatawo tsananguro dzekumusha kwangu inini. Tsananguro dziya ndadziudziwa wabva ndazoziva wozodzoka nei nemunamato. Ndakapiwa munamato ndikazi unozodzoka nawo. Pendakazodzoka nemunamato uyu ndopendakasvika kupiwa zaiwa ndaona imi baba munechi mune madzimai enyu tu. Asi mudzimai wenyu mukuru ndaona pane ari kuti ari kuda kutsvaga mushonga wekuti murume adzoke kumba. Ndiri kuudziwa nemadzimai aya kuti ndaona murume wenyu madzimai enyu ekutanga vari kuti ndiri kuti murume wangu adzoke kumba. Asi kudzoka kwaari kufamba pane munhu waari kufamba naye. Munhu waari kufamba naye ndaona asi wapiwa mushonga uchinzi ndowekuti murume wenyu adzoke kumba. Asi mushonga wachapiwa unouraya. Ndokudzoka ndobva ndanovaudza kuti ndo nhau yandafambira ndaudziwa nhau ipi iye kuti mimi muri kunzi makaenda kuSuez. Makakuenda iri kuSuez? Wakati wakaenda. Ndikati makaenda nani? Ndakaenda naDheri. Ndikati aiwa asiriye munhu makaenda naye. Imi ndiudze chokwadi munhu wemakaenda naye. Saka ndonyaya vari kuti ndakavabata uroyi. Ndakaa ndichingovapa chenjedzo chete kuti kwamuri kuenda iko mushonga wamuri kunopiwa mechiti murume wangu adzoke kumba muchapiwa mushonga unoita sei? Unouraya inini. Saka inini nekuhwarawo kwenda ndichiita nguva dzacho ndakabva ndangoti pamwe mushonga waye ndakatoujisiwa. Ndobva ndatoti ini madzimai panapa ndichaita sei? Bheta ndimbonogara kwaamai inini. Kubva ipapo ndaada kungogara kwaamai inini kusvika nanhasi. Asi kumba ikoko ndirongombotanga ndichiendawo zvangu ndichinowaona. Correct. Mubvunzo ngongozvidzoka uchiti nhoroondo yako ndaidzi. Asi ndikubvunzawo kuti ukavananga zvishuwari here? Aiwa handina kuvananga. Ndaivapa chenjedzo yekuti kwemakaenda muri kunzi muchapiwa mushonga mechiti ini ndidzoke kumba. Asi mushonga uyo uchauraya. Iwe wakaita basa risiri rako. Muprofita ndiye anofanira kunge achiudza amaya mabasa ani. Iwe waifanira kuuya kumba. Wasvika kumba kuti madzimai handei kunoshandirwa. Musvika kunoshandirwa kwe wobva wagara saizvozvo zvatakaita. Muprofita otanga basa rani. Saka iwe wakasvika muprofita
amai anhasi wakuti wakandinanga, asi muprofita asara kunze anova ndiye munhu akataura nyaya wakatadza kushandisa uchenjeri hwokuziva kuti muprofita ndiye ari panhu anga achitaura maziviro anoita se aanoita. Nhasi iwe ndiwe kunzi wakavananga plus kuti mimi mainzi mudzoke kumba asi mange mabva kumba nawe kuti takati chinetsana futi nenyaya yekuti ini ndakandatora mamwe madzimai weta pamukuita kunge maigara nawo mazobva makuenda kugara kwamainini aiwa zvakaitika ndezvokuti kunzi mudzoke kumba. aiwa ipapo ndaingoti ndikaenda kumba kwavo ndoenda kwaamainini kwemukadzi mudiki neneiwayo kuvanaya manyaya pamusoro vanonyeka kubva musuva vadaro handiti kuti uri kuda kundiuraiwe vakatoti ndakatoenda kutenga jira roreti randiri kutogari ini nenomukadzi wangu hatova unojira roreti ndatodzwa kumaprofita mukadzi wangu ano chibundu chibereko kamisa chibundu chibereko ivava mhepo idzi kana dzauya pajira ndogari kana dzakuya mhepo dzako dzosvikira pajira nomukadzi wangu ndakati nhasi inini munochokwadi ndoita izvozvo inga wanini takatongwa zvinyaya yakapera nditika kukuvhireji ko ime makuzoti nhasi ndinokutsvagirai kana kuti ini ndikuda kukuuraya ko chipari chenyu panga mambutanga kuchiita zvakanakanaka ko chazoitadzika pati pandaitsvaga mushonga wachoyo kana kuti ini ndoda kukuuraya vakati aiwa hazvingamborambi unotondiuraya sekuti hazvina basa izvozvo sekuti ini ndatonototi bheta upenyu hwangu ndaitiwa kumaprofiti ndasariwa naakakapisa ndikatorara pano ndinotofa zveshuwa vakabva varongedza bhegi kurongedza kuenda zvachose kusvika ipapa ndooni havau ndinongogarawo ndega ivo vanogarawo kumukadzi wombi havau havatotsika ndakakorora chibage ndega ndakauya kudhoni fungo dzose pachiyameniyo kuti ndoni airipo sababa nawo chibawo chatakavima chikorore chibahwe vakaramba ndakati inini masunflower chete vakaramba zvese ndakakorora ndichitsiga nomusoro ndichiendesa chibage ngumba masunflower havana kana kutotsiga vaishanda kwavakadzi wavo ndobva nangotiwai varege nongosvishandira zvinhu zvangu havana chokudi saka baba ngatiwesire nguva adzimai mazazavataura enda zvinzi mukupokana pane pamukupokana yandikupokana pekuti vari kuti ndakawananga urui handakawananga urui inzi wakashamba iwe kwaunzwa tipika wabva uya kubudisa iwe waifanira kumirira kuona kana kuti zvanzi madzimai handeitotobatsirwa kwawakabatsirwa ipapo waudzwa nomuprofita saka iwe kuburisa kwakaita kuchidza madzimai wakatowananga zvino pamusoro chakamire baba hazvidisi kutendera tikuswero dzovanavo mukuru agara pamukadzi achada akushandisa muprofita pamberi iye uenda museri mukadzi uyo akuise masha muda ndochokwadi asi marambira ona mukadzi wako hasiri ungudu mukadzi hasiri kuti akura ndiwangudza iwe statement yenyu hai ndiwamukudza aiwa ava vakuruzwa kwazi ndowaakada sadaro magara makore manganame 23 years makaonana munotone vana mese mukadzi wacho chikumuda here mukadzi wangu ndiromuda unomuda unokumuda komba macho uchazomudzokera sei uchitya kuuraiwa sei ibho wanzwa mubvunzo wabvunzwa ndinoda kuchenjerawo nonga kuchenjera saka nonga kuti asi nonga kubika wega zvitori nani zviri nani saka mukadzi unozvimudii manje pa ungachenjere zvokuzvibikira wega anonga akubika ndiripo ndichiona uchiona uchirara naye techidya pamwe chete techidya pamwe chete kana hembe dzava vanotora vakukumba kwangu zvoratenda kumapostoriwa mushonga ndototi ndisimba kwangu oraiti mama munodzoka musa 2 iwewe atiwati mukadzi kumuda ene unotsvakidza kuti mukadzi kumuda udzoka musa 2 dai handizozvo
handisi kuziva kuti uchaita sei ndionongochibika here uchipakura muchidya pamwe chete kusvika makutrastana asi handikuda nini zvokuti wati mukadzi unomuda saka ndinogadzisa imba yako kudzoke muno muchita sei uchifara kai ini mukadzi wangu ini ndingatora majutizi emukadzi wangu ekubika handichaurayiwa saka zvinhu zvangu zvikufamba chi zvakanaka ende unosaina simukaibaba munosaina unosaina ende aikumba ndiani wenywa alright munodzoka musi wa2 manzwa mama motiudza kuti imba yenyu yakufamba Noise, noise, noise.